Happy to be joined by fast rising and a trending musician, Mai Tanaka for the people. And of course, Mai Tanaka on the super energy. What do you say, Mai Tanaka? Moshe, thank you so much. Could you say Komaba? I work at Bogotamba. And did it? Muruku Farid, Mai Tanaka. She's single. The Jera Kone Murimu mood just from watching your videos. Could you know Murimu and Negan to garage to hear pillars with that? Yeah, Margarito. Wonderful. So we want to get to know you more. Kuti, who is Mai Tanaka? Staka zongona ama video ka eza magatikisa kuchanganya shadzenu. And but then we want to know Kuti Mai Tanaka and Diani, and besides music, the Munoita. Mai Tanaka and Barbara Ntombizodwa Dube from Berengwa, coming from a family of 6, being the 4th born. Mai Tanaka, she's a businesswoman, and no tengesa zvinhu zvakasiyana-siyana. My products ana mai, my products ana baba, ndotengesa futi my handbag nema Brazilian hair. Alright, skamuri entrepreneur zvikare. Yeah. All right. But then music, what then made you venture into music? Magara muri muimbiri. Zvakatangira papi? Kutotanga zvangu. Zvakatangira pakuti ndakavhura page rangu reFacebook. Ndikafarira zvikuru kufarirwa kwandaitwa nevanhu pamaremedies andaidzidzisa vanhu. Saka pakufara paya ndakabva ndati aiwa regai ndivhure song yangu, ndirekode song yokutenda Mwari kupfurikidza nekusupportwa kwandiri kuitwa nevanhu. And then celebrate my 50th birthday. Ndongotenda Mwari kamwe chete ipapo ndo zvakaita kuti nditange kuimba song iyi. Ndakangoiita iri yokuti celebrate birthday yangu nekufara pamwe chete nemafans angu. Alright, musina pfungwa dzekutoti mato muimbi. Makaita muchinakidzwa ere mukangopinda mustudio zvekutongofara? Ndakapinda ndichifarira kuti ndadiwa nevanhu. Saka ndaida kuprova kuti ndikavaimbira song vanondida zvakadini kusvika papi. Kana vandida ndikaona kuti vari kundida ndichaenda kumberi. But inini ndichirekodha song iyi zveshuwa, it was for my birthday nekutenda mafans angu. Okay. Osaka Facebook page renyu nanga ratokura nemaremedhi amutaura kuti maipa vanhu and vanhu vakutokuzivai panhau idzodzo. Yes, ranga ratosvika ku 500,000 followers. For real, Mai Tanaka? Really? Makarivhura rini? 2020. Osaka, you've been a content creator. Yes. All this while. Yes. Zvokuti vanokuteerai vanga vachitokuzivai. Vanondiziva vakawanda. Muri based kupi? Ku South Africa, Midrand. Alright. And Mai Tanaka zvichibva pakuti mwana ndiTanaka. Yes. Ndo mhuri yenyu iyoyo. Mhuri yakamira sei? Ndine mwana 1 iyeyo Tanaka. Wandisingagoni kusiya zita rake pasi, ndowakuti ndifambe ndakangorisenga nokuti ndicho choga chipo chandakapiwa naMwari. Alright. Zaire Gondo. Yes. Tanaka wenyu. Yes. Saka pamakatitsikisa iye Tanaka chono mabasa kuti mama vato content creator, but then outside of that vato muimbi. Ndeno makatanga kunzwisawo song yenyu. Akatanga kutoinzwa ndiye Tanaka because ndiye wandakaronga naye pandaida kuti ndirekode nokuti ndaisava neruzivo rwakakwana. But iye since ari munhu akamboita zvekuimba paakapedza grade 12 yake akabva anditi mama, I will help you to record your song. Saka akabva andinyorera mamwe mashoko, asi ndakati ndinoda mashoko ekungoti nyasha dzenyu. Zvauchazadzisa ndiwo uchazadzisa, asi inini ndoda nyasha dzaMwari dzive pamberi pasong yangu. Nyasha dzekutenda Mwari nekuti masvika makore 50 and nerutsigiro rwamuri kuwana kuburikidza nepage yenyu iyoyo. Yes. Saka ndo pakabva song pekungoti Mwari ndinokutendai nenyasha. Aiwa, hazvisi zvekuti ndaitenda Mwari nyasha dzokuti page rakura chete nemakore andakasvika, asi kuti ndaitobatanidzira nezvimwe zvinhu zvandaitenda Mwari zvandaisangana nazvo mukurarama kwangu. Ndikati pakucelebrate 50 idzika ndinofanira kutenda Mwari nokuti vandisvitsa pa50 ini ndaisafunga kuti ndingapasvika. Yeah. Saka ndosaka ndakarekodha song iyoyo. All right. And there were mixed reactions really per social media because of maybe the things that you picked, you know, to wear. For instance, mama kapfeka hair bonnet renyu per video. Was it intentional? And aka director video ndiani? Pamakati ndotoenda ne bonnet rangu.
bonnet rangu inini ndini ndakazvitaurira kuti handirisiyi since ndairekodha video rangu ndiri mumba mangu ndakarelaxa ndaida kuti ndinge ndichiratidza zvandinenge ndiri kana ndiri mumba mangu ndakarelaxa. Ndakanga ndichida kuti vaone kuti aiwa ndakukwanisawo kupfeka mabhoneti iko zvino nekuti kaupenyu kakuenda kachita nani. Ndakarelaxa hangu ndiri pasofa rangu. Alright, kuti bonnet ichiratidza soft life. Yes. Kuti life yanani yachinja. Yanga yakadini before? Yaigwadza. Ngatitaure ipapo. Yairema being a single mother mushure mokufigwa nemurume mwana kari kadiki wozomuendesa kuchikoro uri wega achiona kutambudzika kwako uchipinda pane mamwe masituation ekuti unotonyatsoona kuti apa ndogona kufapa asi hapana zvandinoita because ndine mwana anoda kuenda kuchikoro plus mwana anoda kudya. Saka zvinhu zvese izvozvo ndaibuda mazviri. Zvinhu zvandakabuda mazviri ndisina fungidziro yokuti ndichabuda mazviri. Saka zvinhu zvokuti zvakaita kuti nditende Mwari nekuti ndakasvitswa pandakasvitswa. Saka ndaida kutenda Mwari kuti aiwa Mwari vanogona kuchinja zvinhu kana ivo vari mazviri. That's so true. Wosaka murume wenyu baba vaTanaka vakashaika rini? Vakashaika Tanaka achangopedza kunyora grade 7. Saka pamwe pesa apa taibatsirana and then baba wangu vachibva vashaika futizve panguva imwe chete iyoyo. Apa mai vanga vakashaika baba vari vega vasina munhu anovachengeta tiri sita tichimira navo baba. Saka zvakandiremera zvikuru kusvika ndakwira bhazi. Ndofunga pane imwe video yandakamborekodha ndichiti takaita semapofu kusvika tasvika kuBotswana nenyaya yekuti takanga tisina mari yokunohodha yakakwana. Saka takaita mapofu kusvika tanoti ndi muBotswana tisingadi kuzikamwa kuti tinoona asi isu tichiziva hedu kuti taiona. Yanga iri situation iyoyo kuti dai vaizozvibata kana kuti paita anoziva kuti mai ava harisi bofu vari kupretenda kunge bofu nekuda kwokuti mari yebhasi havana zvaigona kuenda neimwe nzira kusungwa kana kuti hameno zvaizoitika. Saka maitotambudzika kusvika pakutoshaya mari yebhazi yekuti mukwire muende kuBotswana muchida kubva muno muZimbabwe time iyoyo? Ndichida kunohodha. Yokuhodha yaivepo asi kuti uzosubtracta yebhazi ufunge kuti futi luggage ichada kuzokwidzwa pabhazi ichibhadharwa zvinhu zvokuti kusvika kwataida kuenda. Saka ndakaita bofu taitove vaviri neshamwari yangu tikaita mapofu kusvika tanoti ndi muBotswana. Nzendo yachona yakareba kamaita naka. Makangodaro chete? Yes. Aiwa handiti makondakta anombopota achienda kunogara kumberi tosvunura yedu katichita nyaya asi pavanodzoka totoresa maziso. Asi vamwe vanenge vachikusiyai vamunenge makagara navo? Taigara navo vaitoziva tigere nemapofu nekuti tichitopinda takatopinda tichitohwaira senge mapofu. Kuri kubhindauka kuti zvinhu zvifambe, kuti mwana aende kuchikoro baba vawane chokudya pamusha. Saka tichibva ipapo kozi nawo makutaura kuti you're a business woman ende zvazvisiri nyore. Kusimuka kwacho chii chakazoitika muchihodha kuBotswana moyo mutengesa muno? Pane pokuti kunoku zvazvisisafambi zvazvisisatengwi munhu wese wanga panzara ndokubva ndazodecida kuenda kuSouth Africa full time. Ndokwandakanotsvaka basa rekumakitchen ndikashanda kumakitchen ndichibhadharira mwana school fees kusvika apedza. Ndakatozosvika pakumutora akadzidza kuSouth Africa ikoko from grade 8 to grade 12 akapasa zvainakidza zvokuti zvakandipa shungu kuti ndirambe ndichingoshanda ndichishandira mwana wangu nekuti ndaisuka ndiro dzevarungu kuwacha kuklina mudzimba nekuita mabasa ese anongoitwa nemahouse girl. Alright, kusvika matozotora mwana makugara naye koko muchiriritira mwana wenyu nemi pamwe chete? Yes, nekuti ndakaona kuti nditi uku ndinotumira uku futi baba vanoda kuchengetwa inini wacho zvakanga zvichizorema. Saka ndakaona kuti kutora mwana aone kuti kana tichidya sadza redu nemunyu tiri kudya sadza nemunyu tese asafunga kuti mai vari kudya zvinonaka vari kuSouth Africa. Saka ndakamutora ndikamisa padhuze neni akaonawo situation yandairarama ndiri mairi akaigamuchira akazvikambowo shungu dzekuti chero kuchikoro aweke hard kusvika apasa chikoro akatanga kutomboitawo zvokuimba akatombondichengetawo achiimba masongs ake achinetsawo kuSouth Africa ikoko achiita achibhukwa avanonzi chimbe generation. Tanaka akatonetsa nekuimba akatomboita nguva yekuti akatombonetsawo zvekutokwanisa kuchengetawo mai vake. Saka zvakandibatsira kuva pamwe chete naye nokuti zvakasevha zvinhu zvakawanda. Saka kubva ipapo futi ndakashanda ndichisevha mari kusvikira ndazokwanisawo
kuvhura kangu katebhuru kangu kandaitengesa. Ndichibva ipapo ndichibva ndazotanga kuoda mahandbag. Ndabva ipapo ndakatanga kuita zvemaproducts because ndanda nenguva yekuti ndaigona kungorotowo ndichiudzwa kuti garlic, onion chichizoshanda sei. Ndobva ndatoona zvichitoita. Ndakatanga kuita maproducts angu ndichitengesera vanhu vachibatsirika. Zvikandibatsira zvikandiboosta kusvika pashop yandiri kurana iko zvino boutique yandinayo kuSouth Africa ikoko. Yes. Saka izvi zvaendeka Tanaka waakusenza here akapedza chikoro. Tanaka anga achimboshanda zvakanaka, aishandira kune inonzi Discam yekuSouth Africa, but akazorwara nemaulcers zvokuti madoctors vakazombomuti ambomira kushanda panzvimbo dzinenge dzichinhuhwa fuel because yaimuaffecta. Saka akambomira kubva ipapo. Tiri kungoita hedu izvozvo zvemabusiness angu achindibatsira apo neapo. Mataura kuti makabva matanga kurotswa time iyoyo, and I think I've gone through your page as well. Ndichiona kuti pane maremedies amune muchiuya nawo, you give spiritual advice. Muri muprofita, ndezveun'anga, ndezvepapi, makamira papi? Handisitombori muprofita, handisi n'anga, handitozivi chaizvo pandimire. Nokuti zvinoitika ndezvekuti chero ndichitaura nemwi izvezvi ndogona kutongoonawo something pamuri ndotoudzwa kuti ita kuti amixe turmeric powder, cinnamon kana kuti chii. Handisi munhu anonochera makona mudondo zvokuti ndingati ndiri n'anga. Aiwa, ndogona kungoudzwa remedy yekuti aite zvakati lemon, kana kuti atore red onion, white onion kana kuti chii, amixe padambudziko raanaro, zvotoita kuti munhu anopora. Asi handisati ndaziva kuti ndakamira papi. Kuchechi munoenda? Ndinoenda kuAFM. Alright. Yes. Apa mune muchingosanganisa manatural ningirikini remedies iwayo? Yes. Pasina zvemushonga mukati? Hapana zvemushonga mukati. Kozvokuzotiisa pasi pebhutsu kuita sei chii ichocho? Zvinenge zvatouya kupfurikidza nedambudziko rinenge rauya nemunhu. Umwe anogona kuuya achiti hanzi zvoni murume wangu atorwa, kana kuti anogona kuti nemurume wangu tiri kunetsana, tiri kurwa. Pakutaura kwatinenge tichiita ipapo pane zvinotobuda kuti ita so. Alright. Yes. Saka muri kuti munonamata, hazvinei nedzimwe mweya mukati? Hazvinei nekuti hanzi chin'anga kana kuti chiprofita, kuti nditi mudzimu kana kuti shavi, handifungi kuti zviripo because handina pandakambosvikirwa kana kusvuka bute ndichiti ndiri kuda kuti ndibatsire munhu. One of the videos yamakaposta maiti if your man is cheating on you mukati aiwo samutize asi mugadzirise. Zvinoita here zvamunotaura izvi? And yes, chinokonzeresa varume kuti vachiite chii? Zvinokonzeresa varume kuti vachiite zvakawanda. Katikada kuzvitaura zvinogona kubata vakadzi vakawanda. Vamwe vakadzi havagoni kuzvininipisa mberi kwevarume vavo. Vamwe vakadzi havagoni kutopefoma chaiko mumabedroom vachifadza varume vavo. Vamwe vakadzi vanodzika midzi zvokutadza kuziva kuti uyu murume wangu. Havagoni kuzvisubmita kuvarume vavo. Bhajeti chaiyo inoita kuti murume akusiye. Wapiwa kadhi kuti chengeta uchirongozve musha. Iwo wakutora mari iya, waakuita zvekunogadziriswa nzwara, waakunogadziriswa musoro, waakuita kumapati uchimwa doro, uchiinvita mafriends muchidya mari. By the end of the day, murume pamwe basa ropera, hapachina chokuti mugone kuchengeta vana. Yes, ndezvimwe zvezvinhu zvinoita kuti varume vasiye vakadzi mudzimba. Kozvongoti munhu atongoenda achiva zviri kunze? Kuchiva, varume vese vanochiva, hakuna murume ari perfect. Kana ukanzwa uchiti wangu ari perfect unenge uchizvinyebera, because varume vese mahure vanohura. Alright. Kuti vese here? I think pane vamwe vanoita zvechipfambi, vamwe vanenge vakatendeka variko. Hakuna murume akatendeka, asi kuti anoita achirespecta mukadzi wake. Kusamubata hazvirevi kuti haiti, asi kuti anokukoshesa. Saka mati munhu kana achitwa hafaniri kubva? Haufaniri kubva, unofanira kudzidza murume wako, nekuti the moment yaunobuda mumba mako uchiti wasiya murume iyeye, uri kutonodedzwa kuti hure, because uchada murume. At times wamusiya at a tender age yokuti uchatoti after a week wakunzwa futi kuda murume. Saka uchaita sei? Obvious hauchatozombonyekwi nemajaya, wakutotaimira vemazera ako vanova varume vevanhu. Usamuti munhu ngaaramba achishingira ari paari ipapo? Shingirira uri mumba mako, dzidza munhu wako, muzive zvaanoda, unhu hwake nezviito zvake. Modzidzana kusvika majairana. Yes. Saka imimi makazombotry here futi after babatanaka? Aiwa, handina kuzombotry. Muri happy makadaro? Yes. Asi muchiri mudiki kaini? Aiwa, ndakura. Handikuti wekungoningirikana naye kuti fambe naye? Tinofamba hedu. Ko tinogozoratidza vanhu here kuti tinofamba.
tichiita zvinoitwa. Anzi weekend inini sometimes ndikunzwa chest and back pain nesore throat ndibvunzirewo maitanaka vakutokuonai muri chiremba kuti hanzi chii. Okay, pane pilisi, natural pilisi ravanogona kuzvibikira. Ngavatore malemoni avo matatu, ngavatore tablespoon yavo yeturmeric powder, votora onion yavo yepepu iya hombe 1, voicheka vosanganisa vozviboila. Zvaboila for 15 minutes vanozvibura, vobva vatora honey voisa 3 tablespoons dzehoney vosanganisa. Honey inoiswa zvapasi because haibikwi. Vobva vasanganisa vosefa mvura iya, vanenge vachimwa 3 tablespoons makuseni, 3 tablespoons masikati nemanheru. Muri chiremba here maitanaka? Handisi chiremba. Handizivi. Munotongonzwa zvichitongoya makagara ipapo? Zvatouya pamandibvunza ipapo. Yes. All right. Anzi, okay, vakutoimbomirai. Let's go back to the song. Song yenyu payakatanga makutoona kuti yave viral. Makafila say the reaction the song that the song got, especially on TikTok and other platforms. Kekutanga ndakambochema. Ndakatanga kurangarira mazuva angu, upenyu hwangu pawaindigwadza zvokutodaro. Ndaitozvishunya kuti ndini here kana kuti chii chiri kuitika, kudiwa here kana kuti kuita sei. Ndombonamata ndoti Mwari ndipei mhinduro muri imwe, because ndakatadza kuzvigamuchira panguva iyoyo, asi ndakazoti no man, ndainamata ndichiti Mwari ndinokumbira kuti mundiitire zvakati. Mwari vazviita manje ndakutadza kuzvigamuchira. Saka aiwa ndo zvatoitika, ndakabva ndatozvigamuchira. Ndinofara zvokuti chero ndichifamba ndobatwa nechiveve kutadza kuziva kuti ndiani, nokuti pane nguva yekuti vanhu vakutondisa pane imwe level, asi ni level racho handisati ndarijaira. Kuti maitanaka for the people. Mbiri yaenda nenyika, maitanaka waenda nenyika. There have also been though negative comments about you and your music. Zvakakuaffecta here? Munombona macomments iwayo here? Vamwe vanenge vachiti kana kuti hamugoni. Kuti munoita Discord. Ma-negative comments ndinomafarira kudarika ma-positive comments. The reason being that ukaona vanhu vachitaura zvakaipa iwe uchifungidzira kuti uri kuita chakanaka, zvinoda kuti urambe uchienda kumberi, because hapana paunosumukira vanhu vachingorumbidza zvese zvaunoita vasingamboshori. Pakushora paipai panondipa shungu dzokugadzirisa ndichienda mberi. Ivo vanofungidzira kuti vari kundituka kana kuti vari kundirwadzisa, but ipapo ndo pande ndichigadzirisa zvinhu zvangu kuti zvivanakire futi, ende zvinondipa shungu dzokuramba ndichienda kumberi. Ndinotovada vanhu vakadaro. Wasikazvikukanganisei kana kutokudiscouragei kuti dai ndaregedza hangu kuti maybe vamwe vanenge vachita kunge they are now mocking your music and your style of singing? Chinondinakidza chinopa kuti nditi handimbofi ndakasiya ndichisiyira kumokwa ndechekudaiwo. Vanoti vamoka kudero ndikaverenga kana kuti 100 comments ndoona paita futi kana 1000 followers. Kureva kuti pavanenge vachindituka ipapo pane vamwe vanenge vachitopikisa. Pavanenge vachipikisana kudero umwe anobva ati ndoda kumufikisa nokuvafollowa. Umwe anoti saka pane zvakanaka zvinenge zvichitoitika pane zvakashata izvozvo. Saka izvozvo ndo zvandofarira izvozvo. Mwoyo wenyu ndouda. Wakasimba enda munei nazvo futi. I don't care. You don't care? Yes. Tanaka, unofila usei nemusic yamama? Ndakaona uchiwa kudefendawo uchituka kana kuti kutsura vanhu vanga vachiseka bonnet kana kuti vanenge vachitaura zvakaipa pamusoro pemusic yamama. Right now I think music is I think right now ndo kutopisa, so I feel good about your music. Yeah. Iwe unoiteerera? Chaizvo. Yeah. Because inini ndikaiteera ndikanzwa ichinakidza ndo pandozoti haangatirilize, because kana zvichinakidza isusu it means vanhu vachatonaka. All right. And ndiwo uri kuvabatsirawo here. There's another song futi ichangobikwa, ndiwo unokompoza vavengi, ndeyechiyoyo? So generally it talks about vanhu vanenge vachifunga kuti vakabata upenyu hwako, vanenge vachifunga kuti haukwanisi kuenderera kumberi because vanenge vane mafungiro avo pamusoro pako iwewe. So vanenge vachifunga kuti you are maybe limited, you can't achieve certain things in life. Because vanenge vachikutorera pane imwe level ravanoda ivo. So that's what it mainly talks about. All right, vavengi. Iri kudropwa rini?
Ah, yakatodropa. Waikatodropa. Yes, but this time around takangodropa audio and a promo video. Vanhu vari kuitgamuchira sei? So far it's good. Yeah, so far so good. So moving forward, Maitanaka, what can we expect? Saka matomuimbiri ndakaona kuti makatobhukwa mamutori paflyer. Makutozvitora serious semuimbiri. Aiwa ndikutohota zvamuropa. Ndakutononokegwa nemabookings. Ndohwakuti ndinoda kutoimba chaiko zvichienda mberi. All right. Yes. Imbotiitiraiwo musati maenda ka something. Okay. Pamwe tiri panyasha dzenyu ipapo. All right. Maitanaka for the people. Yeah. Kare agara rikare. Ndaimbozivei ndichave pano nhasi. Mwari makanditora mukandiisa pano. Dzisi njere dzangu asi kuda kwenyu. Nyasha dzenyu, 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 nyasha dzenyu. Maoko, tipe Maoko, thank you so much, Maitanaka. To the people, we're also live on Facebook on the Staffing page. You can go check it out. Maitanaka to the way to the people. Kunoda kufollow why kana tobada kukubuka zvekare my details enyu. Ndiripo, I'm always available. Munondibata pa number dzinoti +27 73 074 6828. Ndinowanikwa ku South Africa, Tembisa under Midrand. All right. Asifanira kuchida kuti muye muitire muno ndinouya ndosaka ndichitori pano izvezvi ndandakatobhukwa ndinotouya ndichimhanya. Thank you so much, Maitanaka, to the people. Nekuti wanira nguva. There you have it, Galaxy Stars celebrating and talking to rising and trending musician Maitanaka, sharing her story with us. We do this again next week, same time. Check your time with mine. It is 12 midday, Star FM. Time for now.